Mai mwana gwendo guno takagurwa. Kugurwa kuti gume mwana izvo zviri kurwara kana kuti ndizive kuti guwa racho ndoribatira papi. Takazongoiswa muquarantine guwa racho karisati ratombopera kuti tizoti zvichabva kupi. Kauya mukadzi webhurugwa uya. Mwana akuchisina kana guwoko. Anguva makuwa acho nanguva quarantine izvo zvitiri kunzi hanzi chasvika ngekuti chabaiwa majekiseni emombe handizivi mwana hanzi tichanzi door to door. Tichibaiwa majekiseni emombe acho naiwa. Amen. Zvinzwa mukati momo handisi kuziva kuti iri chairo here kana kuti ndezvekungodai ngotamba. Ameno mai mwana nzi munhu wese kudzokera back to BCG mai mwana polio chaiyo inhangu ini. Apana matyira ndoisa jekiseni ameno zvacho matheory zacho mai mwana ka ndichanyatsotori google guwa iri because rinoda uchinyatsoziva info. Matheory acho akawanda hanzi dzichaiswa zvinyi haticharegistrwa. Vakore rino hatinyei because kana taregistrwa mai mwana waiswa chipi unonzwika uchitaura makuwa. Atichanye kuti da kutisa machipu kuti tisareve vanhu. Tichivatumira messages. Unotumira sei uchionekwa wakaiswa muchino mumuviri wako. Mai mwana gore rino inonzi mame chaiyo. Tichadzika magore rino. Zviri kupuwa mai mwana. Kuwakazonzwa here uya mukadzi wekubatwa nechikomba kuti akazodi. Unganzwe sei nequarantine. Vakavharira naizvozvo nyaya yacho pamwe nechitori pahold. Totaura mai mwana makuwa gore rino tagugwa. Ora itokazonzwa ene guwa unongondifonera. Kandimbotenderera muma FB, Facebook streets imomo.